Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's a Bombshell Television. Musho my latest musho zvekupisa musho my updates atinenge kupipa Bombshell Television. Saka kana uri mutsva, don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell Television. Patinenge tingotaura nyaya dziri kutrenda. Asi kana uri returning subscriber, uri part of the family already. Maoko ndinongoita se ndinongopa kutenda because each and every time I'm seeing your support. Ndisingade kurebesa nyaya, ndisingade kupedza nguva, ndiganipinde munyaya yangu. Nyaya ndanayo inyaya inosirisa yandanzwa kumastreets yekuti ndati mafanze Bombshell Television hafane kusara panyaya iyi. Nyaya ndeyamukoma Jah Prayzah. Mukoma Jah Prayzah ari kunzi vari kuita kidney failure, zvekuti lifespan yawo inoona kutoita se kutosheteneka. Andisingazivi zvangu kuti makuhwa here anga achitenderera pasocial media bedzi kana kuti zviri kutoitika. Saka pakaipa ndonyaya yandaita se yandanzwa ichitenderera zvamanje manje iri kupisa pasocial media vanhu vari kungoti we are praying for you. Saka ndangokuudzai kuti mungoita se mungowanamatirawo, tingoita se tingobatana because ndofunga mukomana tese tinomuziva ende tese tinomusapota. Anoita se anorova mhanzino inoita se inongonakidza mwana wese ende anorova yemizera yese, vakuru, yemachembere, yechichi, kuedza kuita se kubata maaudience ese. Saka right now nyaya ndeyo iyoyo yekuti hanzi havasi kufila ball, hanzi pane zviri kumboitika zvichiitika pahealth yavo, but iwo havo vari kunzi vakaedza kuzvikipa secret, but unozva nyaya manje dzinongobuda makuhwa anongofamba. Saka tisingazivi here kuti yedu kuti iguhwa here kana kuti iri kutotambika. Saka ndo nyaya yandaita se yandauya nayo nhasi, ndo nyaya yandafambira nhasi paBombshell Television. Let me know in the comment section what you think. The voice is now yours. Tiudzei. Don't forget to like this video, also share nevamwe kuitira kuti kana iri minamato yekudiwawo mana tongobatanidza yobva yasvikayo kuna Jah yakasimba, vachinzwa kuti aiwa mhuri yeZimbabwe yaita se yachema-chema. Saka thanks for watching. My name is Bombshell. Ndo zvandakandinazvo muzuva ranhasi. Don't forget to subscribe to our channel. Don't forget to share our videos. Thanks.